Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Idzo ndidzo mhiko dzangu dzeurombwa. Ndinoti after each and every 21 days ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichidya tsvina yangu, nekuti gogo avo vakandibatsira vanoti ndiwo ainge ari mazuva avo ekutevera. Saka ukabatsirwa nagogo ivavo unofanira kuti unge uchitevedzera monthly cycle yainge iri monthly cycle yavo apo pavainge vachienda kumaperiods vasati vazoregedza kutevera. Kuromba kwangu ndakarombera munomu muJoni mushure mekunge ndaenda kune imwe birthday party neimwe friend yangu. Tasvikako mukoma ndakashamisika kuti motikari yainge ichifamba nebest friend yangu yainge iri BMW X5 latest model yegore iroro pandakaromba. Tichisvikako kupati aiso kuti munhu wose ainge aine motikari yake yainge iri same model uye zvekare iri same color. Motikari dzainge dzakapakapo pamba pacho uko kwatakaenda for that party mukoma dzainge dziri motikari dzeblack ari maX5 maBMW chete chete. Uye zvekare ndakashamisika because ndakaona vamwe vatambi vebhora vaviri vainge varipo papati ipapo. Handizivi kuti vatambi vebhora ivavo vainge vakaromba here kana kuti they were only there by invitation. Chimwe chakandishamisa ndechekuti pavasikana vose vainge varipo hakuna ainge achiti uyu ndiye wangu. Painge paine vasikana vakanaka, maSouth African vaya vamunoti top soup, ndivo vega vainge varipo vakanaka, makaradhi, maxhosa vakanaka, vatsvuku vainge vaine mabody shape akanaka. Saka vainge vachingochinjaniswa, including pandakazoona threesome yavatambi vebhora vari vaviri vekuZimbabwe. Panguva yacho vaitopisa vachitotambira kuKaizer Chiefs. Saka vainge vachitosheya musikana umwe chete vachitorara naye, vachitorova maoko pavainge vachirara naye in another room. Zvose zvainge zvichiitika ipapo zvakandishamisa kuti it was the first time kuva ndiri munzvimbo mune vanhu vane mari panguva imwe chete, ende kuchiitika chiitiko chakandikatyamadza chekuti ndinoona varume vaviri vachibatirana mukadzi umwe chete vachitofadzwa nazvo panguva imwe chete. Koiko kudhakwa, munhu wose ainge aripo ainge akadhakwa. Ndakazokurudzirwa nefriend yangu kuti kana ndichida kuva connected ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotangawo kurara nevamwe vasikana avo vainge varipo papati ipapo, ndikava ndachizotanga kutevedzera zvose izvo zvandainge ndichiudzwa nefriend yangu ndichiita. Zvadaro mangwana acho makuseni mukoma ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kunoona gogo ava ndeve kuZimbabwe but vakauya kuno kuSouth Africa ndokubva vachizowanikwa nemurume muSouth African uyo wavainge vachigara naye, asi manzwiro andakaita nyaya yavo zvinonzi vakazonochekeresa murume wavo kuti vange vachiwana masimba ameno kakutengwa kakaitwa kutengwa uri mudzimu. Saka that is another story for another day. Ndakaendako ndiine best friend yangu akanditengera t-shirt yered, akanditengera zvekare netrouser rered nebhutsu dzainge dziri dzesuede but dziri dzered. Ndokubva taenda ikoko tiine tsvimbo taita sekunge maNigerian. Tasvikako then ndopandakazopinzwa muimba yemukati. Ivo gogo vacho zvavanoita uchingopinda mumatare avo vanotanga vakuvheneka, then vanobva vachizoenda vobva vanogadzira
mubedroom mavo vanobva vachizozvikurura hembe unenge uchifana kuti unge uchizoyamwa mukaka wavo sekunge vanenge vachikuyamwisa kunge uri mwana wavo. Ende ndiko kainge katoriwo kekutotanga kubva ndichiri mucheche kuzonzi ndanwa mukaka wemunhukadzi. Wainge uchitapira uchitonzwa kutoti uyo mukaka uyu, asi vachembera munhu ava kusatevera gogo ivavo. Ndapedza kuyamwa mukaka ndakabatwa nedzungu. Pandakazopepuka ndakashamisika because ndainge ndakagara mune imwe room yainge ine micheka ired kumadziro. Ndakatanga kunzwa kunhohwa. Ndichinotarisa kudai ndokuona kuti ndainge ndakazara tsvina mumaoko, uye zvekare painge paine tsvina yainge itori nechimwe chidishi chewhite. Pavakazviziva kuti ndainge ndamuka ndopavakauya ndikabva ndachizopiwa mvura yekugeza ndokuzodzokera kumatare. Vakandiudza kuti vainge vasarudza kuti vange vachindipa zvishoma kuti ndinge ndichizonzi ndichaitawo mupfumi. Zvishoma zvavainge vachitaura pamusoro pazvo yainge iri midzimu yavo. Vakati ndava kuda kuti ndige ndichikupakurira pashoma unge uchizoita mari. Vakandibvunza kuti basa raunoda kuti unge uchizoita unoda kuzoita basa rei? Ndakavaudza kuti basa randainge ndichida kuita rainge riri rekuzogadzira matai. Vakanditi kana wadaro watogona iwe. Ndokubva vachizonditi as long as uchishanda uchaita mari yakawanda, asi unofanira kuti unge uchizoswera ikoko kwaunenge uchiita zvekugadzira matai. Ndakati ndinoda kuzoita zvekugadzira matai nekuda kwekuti ndiro basa randainge ndichiziva kuita muno muJoni. Ndainge ndichiitawo zvekugadzira matai, asi tichingoitawo zvekungogadzira muroad, not under any company. Saka vakabva vachizondiudza mitemo ine 10 zvimwe zvandisingakwanisi kuti ndinge ndichikuudzai. Saka umwe mutemo, miko iyo yandinokwanisa kukuudzai ndiyo miko yekuti ndakapiwa kalenda randinotevedzera. After 21 days ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichitobika sadza chairo, sadza, then ndobva ndachizoenda kutoilet, ndobva ndanoitira tsvina muplate, ndobva ndachizodya. Ndinenge ndichidya sadza ndichiseva netsvina yangu. Ndo dzimwe miko idzodzo dzandinofanira kuti ndinge ndichitevedzera. Uye zvekare ndakanzi pose pandinenge ndiri ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiva nemukadzi wandinenge ndiinaye. Mukadzi uyo wandinenge ndichidana naye panguva iyoyo anenge asiri mukadzi wangu kwete, asi anenge ari mukadzi wevadzimu vaivo gogo vacho. Saka ndikatanga kufambidzana nemukadzi saizvezvi ndine mukadzi uyo wandiri kufambidzana naye. She is only 24 years. She is in university right now muno muSouth Africa. Vabereki vake vakabvawo kuzimu vakauya kunoku. Iyewo she studied muno muSouth Africa, a very beautiful woman. Haatozvizivi kuti kufambidzana kwandiri kuita naye ndiri kutomushandisa pamhiko, uye zvekare anoshandisiwa nagogo. Midzimu yavo ndiyo inorara naye. Kana kuri sekwandinogadzirira matai, nothing has changed much mukoma. Chandakangoita ndechekungoti ndakazongobvisa ainge ari boss wangu ndikamusungisa mushure mekunge asungwa, then ndikabva ndachizoita take over. Iko zvino ndiko kwandinongoswera hangu ndiri, kunyange ndikasawana makastoma hazvina basa, nekuti mari yangu kwainobva mukomanashi ndinongomuka ndoona kuti pasi pembedha panenge paine mari iyo inenge iripo, ndiyo yandinoshandisa for my daily expenses angu. Uye zvekare ndinogarawo kunzvimbo kunogara vanhu vane mari dzavo. Ndiyo secret yandiinayo mukoma. Chaita kuti ndinge ndichiuya pano ndinongoda kuti vanhu vange vachiziva chinhu 1: usafa wakachiva mari yausingazivi kuti inobva nepi. Vamwe isu usiku hatirare, tinenge tiri busy tichizadzikisa miko, ende miko
dzacho dzimwe dzatinoita dzinorwadza, semhiko inonyanyisa kundirwadza iyoyi mhiko yekuti ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichipota ndichidya zvinenge zvabuda mudumbu mangu. Haisi nyore mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ivo imbinga vanoita zvekugadzira matai, but anzi hakusiriko kunobva mari yavo, anzi kumatai uko it is just a front, asi mari hanzi ndinongomuka mari inenge iri pasi pemubhedha. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yandiinayo. Nyaya iyi inyaya yakaitika pakati pangu neumwewo uyo ainge achinamata nesu. Ndainge ndiine Haval yangu yandakatenga. Haval iyi ndakaitenga mainge muri mukore ra2023. Ndakabva ndachizoudzwa nomumwe makanika uyo wandaiwirirana naye, akati Haval unomboiziva zvakanaka here? Yakanaka kudai sezvo waitenga straight from the dealership, asi chikasika waipfuudza nekuti Haval iri shit. Kana ikafa injini yacho unenge uchitofanira kuti unge uchitozoita a replacement. Saka ndakaishandisa motikari kusvika achizondiudzawo kuti now you can sell it because makilometers ayo afamba. Ndainge ndakaenda nayo kuZimbabwe so many times, ndichienda nayo kumusha ndichidzoka nayo. Saka pandakaona kuti yainge yava netumwe tuma errors because ine masensawo akawanda, ndo pandakabva ndachizoitengesa. Asi ndisati ndaitengesa mukoma, ndakaita hutsotsi I guess hunongoitwa nemunhu wose anenge ava kuda kutengesa motikari. Takabva tachizongoita minor repairs so that munhu ange achikwanisa kuzofamba nayo at least say zvakataurwa namakanika wangu kuti kana akangofambawo nayo kana kwe1 month kana kuti 2 months, kana munhu akazodzoka kwauri unowana marambiro oti ko iwe unogoti motikari ndakakutengesera motikari yakafa kanjani nekuti wakatombofamba nayo. Saka vakauya vakatesta motikari vakaitora vakanakidzwa nayo because Haval mukati mayo munoita sekunge mundege chaimo. Saka tawirirana, mushure mekunge tawirirana mari ndokubva achizondipa muaccount, but akazotanga kusangana nemaproblems. Motikari yainge yava kungogara ichida tokonyorwa namakanika, and havasi vose vanodzigadzira idzodzi motikari vana Haval. Saka akazodzoka kwandiri akati munhu washe, ndikuona sekunge zvakanaka kuti dai tangotawirirana taona kuti tingazvifambisa sei. Motikari iyi iri kunzi ine problem and iri kufanira kuti inge ichizoitwa engine rebuild. Ndakabva ndajamuka because kunoitwa engine rebuild ndakaona kuti zvainge zvichazotora mari yakawanda. Ndakabva ndati it is no longer my responsibility because wakatenga motikari iri as it is. Akabva achizoti it's fine, hapana problem. Mukadzi ndiye akazouya nepfungwa dzisina kunaka mukoma. Mudzimai wangu ndiye akabva achizondipa pfungwa dzekuti ndinge ndichigadzira murume uyu because ainge ava kungogara achingonetsana neni nguva dzose achingoti ndiri kuda mari yangu back. Ndo patakabva tachizotaura neimwe n'anga. N'anga iyi inozivikanwa namadam. I'll get to that very soon. Madam one day ndakati ndiine stress, vakati imi munongoita stress nezvinhu zvisina basa, madii mangomugadzira munhu uyu. Ndikati kumugadzira like how, handina munhu wandinoziva. Vakabva vachizoti murume wangu ondiregerera. Ndikati kukuregerera pakaizve kowaitei? Akabva ati ipo paya patainge tichiri kuZim tisati tauya kuno kuSouth Africa ndakamboitawo musikanzwa. Ndikati ndiudze. Akati kwandiri paya pamaishanda semupurisa muchiita zvemagirlfriends, ndakazoti ndauya kwamutare kwamainge muchigara ndikazobetserwa neumwe mukadzi uyo aigara pamba pamaigara, uyo ainge achibva kunyanga. Ndikati ndokusaka mainge muchiwirirana? Vakanditi eye. Akanditi iye
akaenda ikoko kunyanga ndokubva achizonobetserwa neimwe n'anga kunyanga ikoko. Ndiyo yakazoita kuti ndinge ndichizodzikama. Saka ndina hangu kuzonetsana naye ndikati saka tozvifambisa sei? Kwava kubva achizoti kwandiri kana muchida manumbers avo ndichiri nawo. Ndikati alright, hapana kana problem. So ndokubva tachizotaura nen'anga iya. Yakati yainge isingadi kana zvakawanda, yainge ichingoda $30 yematare nekuzongotenda mushure mekunge zvangu zvaita. Takabva tachizotumidzira mari asi takatumidzira iri $50. Handina kunge ndakaziva kuti pakunogadzira munhu anything can go wrong. Saka murume uyu akazoti ari kubasa ndokubva adonha paladha. Zvinonzi akatsemuka bhonzo iri rinopatana repacollarbone nepamutsipa pake ndokubva achizoendeswa kuchipatara. Chechi yose yakanamata tichifungidzira kuti ainge achazoita right, but akazofa murume uyu. Ndakadzokera kun'anga iya ndikati, kona igogo, ko munhu uyu kufa kwaaita afa nekuda kwekuti yainge iri nguva yake here? Vakanditi kwete. Handiti wakauya iwe uchiti ndinge ndichikuparadzira vavengi vako vose, ende chokwadi ndozvavakataura ipapo. Vakati unoda here kuti vavengi vako vose vange vachizoparadzwa? Saka nekusazivawo, because ndiko kainge kari kekutanga uye mudzimai wangu akangogutsurirawo musoro wake, handina zvandainge ndichinzwisisa because ndainge ndisati ndakambopinda mumatare before. Ndokubva ndangoti sezvo mukadzi wangu ainge achiti ndinge ndichigutsurirawo musoro plus network yainetsa, tainge tichitaura through video call yepaWhatsApp. Handina kuziva kuti zvandainge ndichitaura izvozvo kuti paradzai mhandu dzangu dzose, iyewo yainge itori mhandu yangu. Akafa murume uyu mukoma, all because of me. Vakabva vachizoti kwandiri, ndoda kuti unge uchizovapo paanovigwa. Ndikati kosei muchiti ndinofanira kuti ndige ndichizovapo paanovigwa? Vakati kuitira kuti mhepo yake inge ichizoteremuka kubva pauri, because izvezvi ndichikuona une bvuri riri pauri. Saka ndakabva ndachizoendawo. I was part of the people that went with the body to Zim. Takange titori nemari iyo yatainge tatoreiza nemudzimai, tikabva tachizoipawo vanhu vemuchechi tichiita sekunge we are doing it out of the goodness of our heart, but mukoma takazviitira kuti tinge tichizovapo pakuvigwa kwake. Saka apo patakanzi paifanira kuti pange pachizova ne1 representative from the church uyo aifanira kuti ange achizokandawo ivhu muguva. Saka ndakabva ndaziva kuti ndozviya zvatainge takaudzwa namuchembere. Vainge vakati kana mukakwanisa munofanira kuti munge muchizobvako muine ivhu, then mubva machizouya kuno kunaro ivhu racho. Saka ipapo mukoma ndakati ndichinokanda ivhu muguva, ndakasara ndakabata rimwe ivhu mumaoko mangu. Hakuna akazviona kuti ndozvandainge ndaita. Yainge isiri nyore mukoma Nashi kuita zvinhu zvakadaro. Ndakaramba ndakaribata ivhu iroro riri mumaoko mangu, then ndokubva ndachizoriisa muhomwe. Takabva tachizoenda naro ivhu iroro, takaenda naro kunyanga uko kwatakazonорisiya muninga. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Mudzimai wangu I blame her a lot nekuda kwekuti haana kunge akandibudira pachena kuti kana zvichinzi kuparadzwa kwemhandu zvinenge zvichireva kuti munhu anofa. Takazotombonetsana, but ndava kutomutya mukadzi wangu. Handina kunge ndakaziva kuti kudzikama uku kwandakazoita yainge iri nhau yekuti ndiye akandidzikamisa. Ndainge ndisingatozvizivi. Ndakatombozvifunga pandakatendeuka kuti but kutendeuka kwandaita uku bho here, but yainge iri nhau yekuti ndakadzikamiswa nemudzimai. Should I continue blaming myself nekuda kwezvakaitika izvi kana kuti zvinoitika
mukurarama. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vainge vambori mupurisa pavainge vachiri kuZimbabwe, iko zvinozvi vari muno muSouth Africa. Hanzi zvakabva pakutengeserana Haval, saka yaida kuzoitwa engine rebuild, apa hanzi inodhura engine yeHaval. Saka hanzi munhu ainge ava kundinetsa, mukadzi akati ndina gogo vandinoziva vari kunyanga vanokwanisa kutibatsira. Hanzi ndikanzi paradza mhandu, hanzi ndakavati paradzai mhandu dzangu dzose. Hanzi handina kuziva kuti zvinoreva kutouraya munhu. Strange things they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Ndiri murume uye zvekare ndiri kurarama ndiri munomu munyika yeSouth Africa. Mapepa handina, passport chaiyo idrama rakaitika. Ndinongoitawo zvekungoshanda ndichiita zvemapiece job, sometimes kuvaka, construction, kucleana, sometimes nothing, zvinenge zvakaoma. Asi chandakangodzidza mukurarama kwangu kwandinoita ndechekuti ndinoshanda. Kana ndashanda dzimwe nguva ndinonyimwa mari, asi ndinoti kana ndisisina chikafu mumba, then ndinobva ndangowana kapiece job kekuti ndikwanise kutenga chihupfu, zvimafuta. What hurts me mukoma is that yangu haisingori nyaya the spirit of poverty, but sedzinza tiri kushandira mweya wengozi. Hamuna chamunoziva imi kana musati makambonzi mudzinza rekwenyu mune mweya wengozi. Izvi zvakaitika tisati tatombozvarwa isu vamwe, ameno kuti Mwari vanombozvifambisa sei. Baba vangu ivo vakashanda, vachiri kushanda under Zimbabwean Prison Services a very long time ago. Panguva iya uko pakwainge kuchiri nemutongo wekuti unopiwa a death sentence kana yavanoti capital punishment. Baba vangu vaisataura nezvazvo, but vaitouraya uye zvekare vaitopiwa task yekupota vachinotora avo vanenge vava kuda kufa, then vozobatsira avo vacho vanenge vachizouraya munhu anenge atongerwa mutongo werufu kana nguva yake yakwana. Later in life baba vangu pavakazotanga kurwara, ivo pachezvavo baba vaitoita sekunge munhu anopenga. Maitiro avo avaita vaisanzwisisika, vaityisa, vaingogara vakanyarara, dzimwe nguva vaikwanisa kungoridza mhere. I still remember this other day, ndakati ndichibva kuchikoro ndakavaona baba vainge vakagara panze, vainge vakagara padhuze neumwe muti wemupeaches, vakangosimuka ndobva vatotanga kutoupomba muti iwoyo nezvibhakera. I think kuti vainge vaine trauma. Apa musi iwoyo tainge tavhara, saka ndainge nditori nereport, even though ndainge ndaita number 3 muclass. Ndakatya kuti ndaikwanisa kuzotoiroverwa nyaya iyoyo kuti sei usina kuita number 1. Baba vangu vainge vari very violent towards my mother. Amai vangu vaigara vachingorohwa nguva dzose nababa vangu, saka tainge tiri vana vaingogara vachingotya chete nguva dzose, tisina kana freedom kana peace nekuda kwezvainge zvichiitika. Saka baba vaingotanga kungopopota vachiti saka muri kundiblema, maida kuti ndinge ndichiita sei. Apa baba vangu vainge vakadzidza, but ameno kuti sei vakazosarudza kuti vange vachiita gati jeri. Vaipopota vachipopotera mhepo vachiti I followed orders, ndaita basa rangu, saka maida kuti ndige ndichiita sei. Saka vakazofa vachiti vainge vachiona vanhu vose avo vavakauraya. Before my father died, mukoma vaityisa zvinhu zvavainge vachiita. Vaitotaura mazita evanhu vose avo vavakauraya kana kuti vakaurahwa vachiona kujeri ikoko. Dzimwe nguva vaikwanisa kurara pasi vogonya kuita kunge kamwana kadiki, vobva vatanga kuchema vachiti amai kani, amai chamakandizvarira, ndava kutambudzwa, vachiita sekunge vari kubayiwa. Saka vaingoti kana vachema saizvozvo vobva vati
vakakutarisai, vaizotanga kukumhanyisai. Taigara tichingomhanyiswa, but vanhu vainge vasingazvizivi kuti izvi ndo zvinoitwa nababa vangu. Like munhu uya aigona kupretenda, kunyange kuchechi waisambofungidzira kuti ndo zvavari. Ende vaiti kana vakatanga kuchema kana tiri kumba, vaiti vanhu vose ava vakandikomba zvino ndichapapona ipapa, vakandimirira kani, vakamirira kuti ndinge ndichizofa. Vakaendeswa kuchipatara, vakanzi baba vainge vaine BP, vakanamatirwa, but tainge tisingazvizivi kuti wainge utori mweya wengozi. Mushure mekunge baba vashaika, vanhu veukama vakabva vachizogara dare. Takatomboedza, ivo vana bankuru vanenge navababa ndivo vakamboedza kuti vange vachienda kuhurumende vakavimbisiwa kuti kwainge kuchazotumwa vanhu kubva kuZinata vainge vachauya kuzotibatsira sedzinza, but hapana kana help, hatina kubetserwa. Tichiri vadiki tainge tisinganzwisisi kuti zvose izvozvo zvinorevei zvainge zvichitaurwa nanabankuru nanabamunini vachiti kuchauya n'anga dzeZinata. Saka vamwe vakabatsirwa, but amai nekuda kwekuti tainge tichienda kuPentecostal yandisingatauri nezita, zvekuenda kun'anga vainge vasingatozvifariri. Saka mumhuri medu makabva machizoita maboka maviri. Kune vamwe bankuru vakazoramba vari serious vachifamba pavainge vachienda kunana Zinata vachitaura nyaya yacho yose. Saka vanenge vakazobetserwa ivo nevana vavo, because bankuru vavo vakazonofira kuAmerica. Vana vavo ndiko kwavari, ndivo vatingatoti vane upenyu hunenge huri nani. Isusu vamwe tose mukoma tiri kurarama life inorwadza. Saka after my father's death, the whole family started fighting. Uye zvekare iniwo ndakatombosungwa mushure mekunge ndapotsa ndauraya best friend yangu. Takatoti titori kumbeva zvedu tichitofamba tiri musango, ndopandakangonzwa kuti zhiriri, kuti sekunge munhu apindwa nechando. Ndikangonzwa voice rakanditi simudza dombo umuteme nedombo. Saka ndakasimudza dombo ndokubva ndamutema. Iye ainge aine banga iro rataifamba naro, sezvo taizviita vavhimi. Akatanga kurwa neni. By the time patakazobatwa nevamwe vedu, ndakapotsa ndamubaya nebanga. Akanonzvenga ndichinobaya umwe uyo ainge ainesu, ndikamubaya paruoko, ndikabva ndatombosungwa. Saka kubva ndichizobuda mujeri, handina kukwanisa kuzonyatsokufokasa pazvidzidzo zvangu nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Ndokubva ndachizouya kuno, asi kuya kwandakaita kuno mukoma Nashi, upenyu hwakaoma, zvinhu hazvisi kana kumbondifambira zvakanaka. Ndakauya kunoku ndikawana mamwe macousins angu ainge atogara ari kuno nechekare. Ivowo vainge vachitongotambura, tiri vanhu vekungotambura chete. Mubvunzo wangu kuna Mwari pose pandinonamata, ndinenge ndichingoti, asi Mwari, sei zvinhu zvakadai zviri kuitika kwatiri? Why are we suffering? Nekuti baba vedu kana kuri kunzi vane vanhu vavakauraya, but vanhu ava handiti vakagara vatotongerwa rufu here? Saka isusu tinozokwana papi? Chinongondirwadza mukoma ndechekuti baba vaigara vachingotaura shoko rekuti hurumende yandiregerera, kovadii vandibatsira. Saka tainge tisingazvinzwisisi, plus amai vangu semunhu akakurira muPentecostal, zvose zvaitaurwa nababa zvekuti handei kuZinata, tinotaura nevanhu vekuZinata, ndiri kutambudzwa. Amai vaiti madhimoni. Handizivi kuti is it fair kana kuri kunzi munhu akaurawa nestate, why ngozi yacho ichizotevera nyakuuraya uyo anenge ari pabasa? Baba vangu havana kungouraya vanhu ava vachida, but vainge vari pabasa. He did not kill anyone because he wanted to. Isuwo vacho hatina munhu watakauraya, kusei tiri kutambudzwa nemweya yengozi? Vanhu vacho vanoratidza kuti vakawanda, because iniwo ndine mwana wangu anobudirwawo nevamwe vanenge vachitaura zvavo. Ndingangoti dzinza rose, umwe noumwe anenge ane mwana wake anenge achibudirwa. Kwaiva nevamwe vatete avo vaibudirwa nevanhu 6 panguva imwe chete. Waiti kana wakavatarisa waivanzwira tsitsi kana vava kutanga kubudirwa.
zvavaiita. So wainzwa tsitsi, vakambonzi vakaita mwedzi wose vasingadyi, vakabudirwa nevanhu ivavo. Ko vanhu ava nditi vakatongerwa rufu, vakauraya. Saka munhu anenge akauraya angadzoka futi here semweya wengozi? Ipapo handinzwisisi. Shungu dzainge dziri dzekuti dai ndakwanisa kutaura nema-cousins edu vari kuAmerica, but ivo sezvo vatori vanhu vatova kumberi nelife, I don't think kuti vanenge vachiri kuda kuassociata nesu. Takatombovatsvaka pasocial media, but maybe havaiti zvesocial media. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti ivo vari muKempton Park. Hanzi ndiri kutambudzika, hanzi ndinotambura, hanzi last level. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.